Pfumo reRopa, Chitsauko 12. Munjai musi waakabatsirwa naTanganeropa oda kurumwa neshumba kana kuti musi waaienda kumusha kwake, haana kuvata nokufara. Usiku hwose akarara achingofunga Tanganeropa pamusana pezvaakanga amuitira. Akashaya kuti omutenda sei. Ava mangwana akafumomuka achida kunoona kuti Tanganeropa avata sei. Mangwanani vasekuru. Mangwanani muzukuru. Ko, mamuka sei nhasi? Ndichidii muzukuru, iwo meso anenge akadirwa jecha. Ndambovata here? Hakuzi kurara ndichingodunura. Ko mumwe wenyu avata sei? Upi? Unotamba nevana vemhandu. Afumomuka mukanganyama unoti aidai achivete nanhasi. Aenda kusava aenda ati anoda kusvikotsemura tsanga dzake. Mamubvunza kuti mwana waani here? Andazenge ndabvunza rini iye munhu afumomuka nokundioneka. Makaregererei kumubvunza madeko? Inga unopenga unoshura marere. Chokwadi uri muroyi ndiwe wakandipa chandinacho ichi. Hauna kuona kuti zvawakanga uchitaura ndakanga ndisisina kuteererana pamusana pemeso akangondirwadza. Ko, zvakanaka, chindipai moto ndinokuhwidza. Ndinokupa moto unobva kupi? Hanzvadzi dzako hadzidi kunditsvagira chikuni. Unoti moto unobvepi? Aewa kani vasekuru, mungandipopotere bvunzo remoto chairo sendati ndinoda chitsiga chemoto. Kana muchida huni ndinokutsvagirai svinga chairo nhasi masikati. Kupi? Ihuni here dzamunotsvaga imi vanhukadzi? Munotsvaga tsotso dzisingatani kupera. Zvinoda munhurume anouya nechitanda. Dai uri munhu muzukuru waidai usati wava nechinokuchengeta. Dai une murume anopota achikanda chitanda paneni sekuru wako. Ndogotsvaga mumwe murume imi muripo zvaita sei? Hevo muzukuru, tichiri vanhu here yesu? Tangova miromo chete. Akagoka moto ndokubva abuda oenda kunoshanda zvake. Hongu, paHaripotswe nepamambo zvakanga zvakabatana, asi vanhu vemisha iyi vakanga vasinganyatsonzwana. Munjai akagara kwenguva huru achiti achaona mukomana akanga amubatsira, asi mukomana haana kuuya. Kwakapera gore nemwedzi inoraudzira asina kumuona kana kuti chifo chamakore maviri ose vasina kuonana. Akafunga kuti aende kumuzinda asi moyo wakaramba somunhu akanga aine daka naMambo Ndyire. Mwana uyu sekuona kwataita akanga akanaka uyezve mazuva ake okuwanikwa akanga enge ati endei. Vakomana vasingatauriki vaiuya kwaari aivati nzira igumbu pfuurai zvenyu. Izvi zvakakatyamadza vanhu vazhinji, vamwe vakadzoka vofunga kuti dzimwe nguva achasvikirwa nemhondoro huru. Iyewo zvakadzoka zvomutyisa haana kuona chairambira kuwanikwa. Mumwe musi apedza kukuya dovi, izvozvo zuva rakanga rarereka akaenda kunotsvaga huni. Akananga kudondo rainge chinhambwe nomusha nokuti ndiko kwaiva nehuni samare. Akati angoti fambe fambe ndokubva awana muti wakaoma wakanga wakawa. Uyu muti waiva nehuni zhinji chaizvo. Wakanga uri pedyo nenzira. Musikana akatanga zvake kutyora huni, akanga asingambofungi nechii chose, pfungwa yakanga iri kuhuni. Akati zvino apedza, asarirwa nekuronga huni chete, akanzwa kushure kwake shwa, ndokubva asimudza musoro kuti aone. Akaramba akangoti kana semhene yaona munhu. Uyuwo munhu waakanga aona akaramba akangoti ndee kumutarisa, akatadza nokufamba kwose. Munjai akaedza kufunga kwaakambenge aona munhu uyu akashaya. Akati rangarirei, akagunyatsocherechedza, akaona chiso chomunhu uya chichiuya kashoma kashoma. Pashure akamuziva. Asi somunhukadzi akatya kuti dzimwe nguva angadaro asiri munhu waanoziva ndokubva atanga zvake kusunga svinga rake rehuni. Uyu wamukomana zvaakamuona akotama, akati regai ndinonyatsotarisa zviri kuita musikana uyu. Tisvikewo. Munjai akarega kusunga huni ndokusimudza musoro. Akachiti tarisei, akabva ati nechemumoyo, munhu uyu ndamuziva. Kana iri mhosva ingasva yaparwa zvayo. Svikai zvenyu. Akakwazisa mukomana. Muri kubva kupi? Ndiri kubva pamusha apa paHaripotse. Zvichireva kuti pane wamunoziva here? Ndingati hongu, nekuti ndinoziva ivo vaHaripotswe pachavo. Ndivo vandanga ndiinavo. VaHaripotse? Zvinoreva kuti vauya nhai? Zvingadaro, nekuti ndivo vandakanga ndaenda navo. Munjai akamira akagorangarira ndokuti, ndinenge ndakuzivai, hameno kana zviri izvo. Iniwo ndinenge ndakuzivawo. Munjai akanyemwerera ndokubva achiti, hausi wemunhu akandiperekedza musi uya wandakanga ndodyiwa neshumba here? Hongu ndini. Musikana akakungura kuchema pamusana pokufara, akafunga kumugumbatira ndokubva ayeuka kuti munhurume. Ndiwe chaiye here kana kuti mumwe wandiri kutaura naye? Hameno kana ndiri ini. Handisi kutendera kuti ndiwe musikana wandakaperekedza. Maziso angu aita sei? Ndiwe here? Ko, kana uriwe, wakapiwa rumwe runako here kubvira musi uya wandakakusiya? Ndini chaiye munhu wawakaperekedza. Chokwadi hameno kuti kuipa kwangu kwakaita sei kubva wanditiza kuenda kunohwanda ndisati ndakutenda zvawakandiitira. Kwava nenguva yakadii zvino kubvira kuonana kwatakaita? Hapana zvizhinji zvandakanga ndichida kwauri. Ndakanga ndichida chete kukutenda kana kukupawo kamwe kanhu kakadaro kurakidza kutenda kwangu. Uri kundibaya mwoyo izvozvi. Dai uchiziva zvakaitika musi wandakabva pamusha penyu, waidai wandiregerera. Vakambomira kwechinguva vachitura mafemo. Tanganeropa akashaya zvokureva nokuti runako rwomwanasikana uyu rwakanga rwamutora mwoyo. Akashaya kuti otaura sei zvakanga zviri mumwoyo make pamusana pokunyara. Asi pashure akazorovera mwoyo kudombo akati, kubvira kusiyana kwatakaita, ndakaona zvinhu zvakasiyana chaizvo zvakanditambudza mwoyo wangu. Asi iye zvino mwoyo wangu wava kunge uchatsemuka. Pamusana pei? Pamusana pokuti haudi kundiona here? Kwete, asi pamusana porufaro rwokukuona. Chinokufadza chii? Chinondifadza chii? Chokwadi, ndokusaka zvichinzi chiri mumwoyo chiri muninga. Dai uchigona kuziva zviri mumwoyo mangu, handizivi kuti ungaite sei. Munei? Muneru. Maiwe, maiwe, unondipengera chaizvo. Munjai akatanga kuchema chema. Izvi zvinoratidza kuti akanga anzwa zvakanga zvarehwa naTanganeropa. Uku kuchema chema kwakanga kwava kuda kuita somunhu akanga asina kuziva zvakanga zvarehwa. Akabva akurumidza kubvunza Tanganeropa kuti amurase kana kuti amudzikinyidze zvaakanga achida kutaura. Ndanga ndakanganwa kubvunza kwauri kuenda. Ko, uri kuenda kupi? Ndiri kuenda kumusha kwangu. Kumusha kwako ndokupi? Asi wakatama here kubva mumuzinda wamambo? Ha, takatama kare. Takatama nguva dzarohwa guva ramambo Ndyire nekuti amai vangu vakagarwa nhaka nomumwe murume anogara pauswa. Tanganeropa akabva akanganiswa nyaya yake akashaya kuti oitanga sei zvakare. Akarangarira ndokurangarira, mwoyo ukati mutsidzira nyaya. Hauna kunzwasu kuti ndati mwoyo wangu uri kudzimba pamusana peru. Asati apedzisa zvaaida kutaura, akabva aona mumwe mukadzi akanga aine svinga rehuni achiuya nekwavakanga vari ndokubva aoneka munjai. Zvakanaka, tinozoonana mangwana kana kuti kuswera hwedza. Munjai akabatana namadzimai ava voenda kumusha nehuni dzavo. Munzira mose akaenda achingofunga zvaTanganeropa. Pfungwa yakamunetsa ndeyokuti Tanganeropa sekufunga kwake akanga ari mwana waNdyire, musemi wake mukuru. Pamusana pezvi haana kuda kuzoona Tanganeropa zvakare. Tanganeropa akasvika kumusha kwake kunze kuchiri kuchena. Zvaakasvika, amai vake vakanga vari mumba vachibika muriwo wamanheru. Vakanzwa munhu oti, Ndipinde. Vakati, Pindai. Tanganeropa ndokupinda. Vakachiti tarisei, vakaona inga ndiTanganeropa. Amai vakanga vachachema nokufara. Wauya mwanangu, ko wanga waenda kupi? Ndakanga ndoda kuzvisungirira ndichifunga kuti wakafa. Mwanangu tanga kubva watiza amai vako zvakanga zvaita sei? Kwete amai, handina kunge ndatiza. Ndakanga ndati ndimbonoona nyika. Handina kukuudzai pamusana pokutya kuti mungandirambidza. Ko, baba vakadii? Hameno kuti vakadii, kubvira kuenda kwawakaita havasati vambotsika kuno. Ndinongovaona ndiri kure. Tiri kutambudzika chokudya pano pamusha, ndinotoita chokudya chokuruvira. Dai pasina kudaro waidai watiwana tafa. Zvino zvawauya mwanangu ndinototi waita. Ko, chanetsa chii nhai? Inga makamboti munomuda, ko nhasi zvaita sei zvekare? Zviri kwaani mwanangu? Ndakaziva haitungamiri, ndaidai ndakaita zvawakanga wareva. Ndosaka zvichinzi isu vanhukadzi pamwe hatifungi. Hatitani kubatwa kumeso. Asati andigara nhaka aiva munhu kwaye. Vamwe vanhu ndivo vakandinyengedza. Iye haana kunyanya kuipa asi mukadzi wake mudiki anodya moto. Zvawakanga usipo takamborwa ndikamuruma muromo izvozvi muromo wake wakaremara. Kubvira musi uyu haachambodi kundiona. Murume akanga oda kunditanda pano ndikati ndotofira pano. Uri kuonaka mwanangu kuti pano hapana chakanaka, hapana kugara kwakanaka. Dai wakawana ndaidai ndakati tobva pano asi zvino hameno kuti wakaita sei. Vamwe vezera rako vatove nevana. Tanganeropa akafunga kuti anorova vadzimai vakanga varwa naamai vake pamwe chete nemurume wavo. Akaona kuti kungava kurwa shanje yamai. Akatya kuti zvingamusvorese nenyika ndokubva arega. Akaona kuti chakanaka kuroora kuti agonyatsochengeta amai vake. Ndatenda nekuteerera kwenyu. Uku ndiko kupera kwechitsauko.